Adube ndokumushape ichimani ndonga vashaka 2010 ndinokuna kana zvese ndonga vashaika saka tangasara namama vangu kumushaka kuti ndasara namama vangu mama ndobva vaitengesa ndonga vachitotengesa musika zvese saka ndakabva ndambomira chikoro ndakudonyora grade 7 ndamira chikoro ndobva ndatanga kutengesa namama ndatanga kutengesa saka mumba medu tiri 5 hanzvadzi yangu first born yaitika noti ikadhura kana chibage mumba yaitengesa saka pane ndakudonyora grade 7 ndakabva ndatora chimabhagi 4 echibage chidobhadhira school fees saka ndoa ndafonera mama wari kubasa uchiredza kuti mama ndatora chimabhagi 4 echibage ndabhadhira chischool fees mama ndobva watorai hanzvadzi yangu ndobva yauya mumba ndobva yatora futi chibage ndobva yatengesa kudaro ndobva ndadii mama ndobva wandiroora chikanisa ukatora chibage chese ichocho kuti zvitese andani mama handizivi hanzvadzi yangu mama ndobva wandiroora saka chese chaitika mumba zvainzi ndini chese chandoitika mumba zvainzi ndini mai vangu ndopakatanga kudzidza tikaenda kuna baba vako endotsvaga mai vako ndakakunonga mubhini ndandati zanondere ndabva kumushanitsoro chimanimani ndabva ndichifamba ndichikumbira mamoto ndasvika mutaundi ndabva ndasangana navamwe madha ivavo ndikatoti wangu vari like huri ndobva wanditawo sida basa here ndandati basa ndorida nditori mudiki ndisingatombogona kushanda mbona makore mangani ndine 19 izvozvo ndobva ndasvika ndobva ndatichi ndikurida ndobva ndashandira vamwe mai vangu vane murume wavo nevana 2 vainzi mai 2 kana maita 5 ndoa ndavashandira mai vangu ndobva ndavanyebera chindogara nagogo vangu mama vangu vakashaika nditombovazivi ndobva ndatogara navo mai vaya mwedzi wekutanga vangu vakati ndikupa $30 nobva wanipa $10 vanipa $10 ndoandaona kuti nobva wandiudza wechi2 ukashanda zvakanaka ndokupa $15 ndobva wanditore chituto tobva taenda kumba kwenyu ndati kuenda kumba kwedu ndakanyeba kuti handina mama vangu vafanira kugara nagogo mama vangu vakasvika vanoti ndobva ndatiza pabasa pepe ndatiza ndakatanga kutenderera hanzvadzi dzangu dzichitonditsvaga muchitunge mutava ndobva ndadziona ndobva ndatiza ndobva ndamira munodedzerwa mabhazi ekwamutare ino ekwamutare kunogara mainini vangu ndoa ndamira ndoa ndamisa bhazi nemurume ndobva wanditi ukuendepi ndikati chindwe ndakwamutare kwamutare kuenda uchisvika mari yacho ndavanyebera ndikati mama wangu ati chindokumirira murengi munosvika murengi vanokubhadhara ndobva ndavapa chipepa chimwe chefoni number so dzandisinganyombozivi kana foni number dzacho ndobva tasvika takutosvika mamutare ndobva wanditi iko mari yangu ndikati ini handina mari ini kwandikutomboenda ndikuzivi ini mandipidza muchiti ndikuendepi kana musingabudise vane ndobva wandisira parengi mapurisa ndobva ndarara murengi mumafeni ndobva ndatokumanamaini wangu ndobva ndavatsanangudzira maini wangu ndobva watombondiendesa kuchikoro vandiendesa kuchikoro ndakatonyora grade 7 ndati maresults asina kutorwa akashaira mari ndakutogara mamutare mama wangu ndobva vaudza mama wangu vakaona ndakugadzira zvakanaka but hanzvadzi yangu faimame vakandidzoka kaona baba wako echimfedzina ndova ndatodzoka kuno kubva ipapa ndasimbokuta ndadzoka kumba ndadzoka kumba ndikati 2019 izvozvo kubva 2019 zvikaizvo zvamudzodzokera kumba ndadzokera kumba asi mai venyu variko vakuberekai mai vangu vatoriko baba ndovakashaya mai ndovakasiri kuchengetai zvakanaka mai vangu ndinandoti moza pavana muchichero makawanda pane wani mwana anonga achiriwo saka mai vangu vakasvika pakundizoita uzi mwana wangu chichichichi saka ndo zvinhu zvakandozvinhu zvavandizoita uzi